ndakabatikisa kuti mudzimai wangu anga ane munhu anodanana naye of which inini pandakazvidiscover ndaitowa pamapreparation emuchato wedu wanga uri kumuswa too much nyaya ndekuti chasiya ndopane nyaya munhu wese ari kurarama pane zvinhu anofanira kuziya uri kuzosiyei kunani handiti kana munhu achishanda ari kushandira mhuri yake kwete hama dzemukadzi kuvaka imba nemukadzi yakunge mhosva handiti mapanzvisi akahura zvechokwadi feya mameseji waari kutaura but chiri kuita kuti asabve nhau kuti ndakavaka imba yangu naiye aripo semukadzi wangu ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi ishe ndibatsire nditaure chokwadi mudare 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 vamba dire dare nyenyi pamusoro edare inini ndakauya kuzomangara nyaya yangu kuno kwamambo ngezi ndingati musi wa16 February ndakabatikisa kuti mudzimai wangu anga ane munhu anodanana naye anonzi Tafadzwa Joseph Ngoni kana kuti madzibaba Ngoni zvokuti vanoratidza kuti vane zvavakaita zvakawanda for the past 2 years of which inini pandakazvidiscover ndaitowa pamapreparation emuchato wedu wanga uri kumuswa too much saka zvadaro ndakabva ndazoya kuno kudare ndikabva ndamangara nyaya yangu dare kabva randipa kuti rondedzera zvakaitika zvese kabva ndavarondedzera and then kusvika patakazoenda kwana baba indazvidiscover tikatagara semhuri kabva taona kuti aini mudzimai wangu kuti nezvakaitika zvese handichakwanisa kugara naye ndikabva ndaina kanokanzorisa muchato ndabva ipapo tikati tazoenda kwana tete vemudzimai wangu vakabva tanosvika kuti kataonesana ndikabva ndava pagupuro vakabva vazondiudza kuti no nyaya ndakunosvitsa kuna nababa saka tikabva tazofanikwa natete vakabva vandipa dhete kuti vana baba vati vari kuuya saka tava nababa vauya takabva tagara dare nana baba vakabva vabvunza kuti mashoko atakanzwa ndo amuchiri kumira nawo here ndikandati ndo andi kumira nawo zvikanzi kana ari ayayo mune vana 4 sara mudava zvikanzi mune vana 4 saka isusu tikuti pamwana wega wega tikuda mombe saka vati tikuda mombe saka vaida mombe 4 kabva ndachema wakati inini mombe 4 handikwanisi kudziwana mushure monge ndadi mudzimai anditadzira zvekare tikabva ndati alright chingwendiraiwo 2 vakabva varamba zvikanzi kana uchiwo chiti pane 2 maybe kune vamwe vausiri kugutsikana navo vana kabva ndadi tazongochema tikasvika tawirana pakuti mombe 3 pamombe 3 ndikabva ndava pamombe 1 kukasara 2 vakabva vandipa deadline yekupera kwaJuly kuti ndofanira ndapedza mombe 2 dzozose but asini pandakaya ndichizomangara ndaimangarira Ngoni madzibaba Ngoni akadana nemudzimai wangu zvokutoti vaenda wese vachinorara kwese kwavanenge vari handizive mupurisa kuti vakazobatana navo pakutanga pavalentine ari kusouth ainzi chipa yamuseyapa imimi mdzimi mainyanya kutotaura kuti anomboenda kusouth africa anombodini nyaya yatakazosimbaradza kuti tinhingirinye ndekunge kwakuexplotewa nemadzitezvara vauri kutaurira kuti ndandiri redi kuda kunochata takamirira muchato mukadzi tomubata chihure ndakunzi inini mukadzi ndiri kuramba mukadzi noti vairambana wakuita zvokunzi unototanga waita ichi nekudai ipapo ndopatakati chiuya mutange manzi kuti mambo vanoti chikomba chichitsvagwa handiti makwana mameseji acho nandakutunza vatari kurodza kuti yona natezvara vava towirirana kavapedza vanga vapedza pedza kuri kuwirirana panda wasiwota kuti haisi yandavinga kuno mati ndawasiwati haisi yandavinga kuno ndavinga imadzibaba ini ndandakazomangara yeuyu murume atane mudzimai wangu but dare rakazozona kuti no
epazviri zviri anoti te zvarakauya nezvinhu zvakaitika zvandakarondedzera tezvaa ndo vari kuda kumbe fuka vakazonditi iwe wanga usina kuroora ndandakaroora pamwe pakasara mombe 5 zvimwe zvese zvanga tatobvisa ndosaka vakazonditendera kuti ndichati saka vakuda dzadzika dzana ndipasara 2 saka uchiri kuda kumubhadhara nditi ina handizive zvinenge zvataura dare nekuti makawirirana kai zvekurodzana kwevanhu zvinoenda netsika dzemusha handi makagara pasi navo vakakuti isiri kwedu unodai handi ukabvuma dewa usina ambobvuma wakauya kudare ndopataigona kubatsira pati wakabvuma vakatomirira zvo ina handizive because inini chandakaya ndimangara inyaya aiwa tikuti iyo iyo arrangement yenyu kuba kwenyu pane yandikubvunzwa mbevere chokwadi yekuti vana baba vari kuti mukadzi haakwanisi kubva pauri kana usina kubhadhara dzimwe dzake zake nditori nayo ari tokumba gara nehure mumbazvi nganderavo chinhu choga chinotendera kurambirwa mukadzi mubhaibheri chifambi munoziva mukadzi kana ahura ndo mhosva yoga iyo anorambirwa kuroya kutsvina nezvimwe zvese zvinopera zvina basa mambo urui isusu hatina kuramba kuti arambe mukadzi wake akaramba kumpa maconditions akamuramba mukadzi wake akamupa gupurwa nditi isu tikatarisa kuti mune makore mangani muri mose kana 21 years paita vana 4 umwe atorovorwa akati pamombe 1 yedanga neamai yangadobisa mazuva iwawa vangaiti vangaita zvokuchata isusu sokungona kuti isusu tichida kuti vana vangogara tatisana kutombomwenesa kuti tangwa tiorerwa pedzi ndopa vazouya kuti tazobata mameseji mufoni ini ndakatozodza patoende gupu aramba mukadzi yati aiwasi asi munhu akakuberekera ikati singazi kuti pavana 4 ava pane vasiri venyu here vana ndivangu baba ndakagara ndakuudzai zvinhu zvakanaka nange zvikawanda sei chidiki chakashata icho ndo chafutsira zvese chihure chakaitwa namai avo nyange vakabereka vakazadza danga atori munhu akashatisisa panyika pano kare mutombo waitopiwa kare mubhaibheri mukaverenga waitowapo jesu ndiye akazoyautsukunura izvo ndiri mazona mukadzi kana achihura achimutsotsa uchiita basa rekumuchengeta apa aitoda kuchata maona shaviri nhamo shaviri nesefa pauro rinoramba nenge richida masisi munhu akanzura muchato nekuda kwechihure chisina plan apa handisi kunzwisisa kuti nyaya iyi iri kuinini ndini here ndakaita nyaya iyi imi makupawe mutongo wokuti haufaniri kusiyana nemukadzi kana usati wandibhadhara ndizvo tikuti zviri romwe hatina kumupa mutongo tichiberwa ini ndaditi uyu wataura mane mandipa munoidei ndachiri kuda munoireiko mutupo une nharo mune nharo zisina basa tererai ava mukuwasha wenyu hazvichinji takataura saizvozvo vana varipo vazukuru venyu hazvidii futi hazvichinji vakakanganisira handu vanenya kumboona navo handitika ndizvozvo chaizvo asi mimisana baba makati oraita zvinzwa chitiitirawo chino nechino izvo zvaanoita but ngazvisazove nemaconditions ekuti kana usina kuita chakati hauzoitapari kumunetsa ndo pana chitindikumbira dara ndipanguva yekutikonzero chakataazopana dzimba ivo ndo vakapana dzimba zokuti chimbogara dzimba idzi tichida chimira nyaya nokuti ati iwe somunhu avakashanda vose handidika pakugovana nhumbi ndo pakazokonzera kuti vati achimbogara itavaza kuti isusu nyaya yekugovana nhumbi isaimo kwatiri ndiye kukoti imi ndaye kukoti vakati toenda kukoti tichimirira kuchi
uyo achigara pano kwete kuti saka munenge agara mune chii nechicha mwana vakawirirana kuenda kudare chogadzisa nyaya yeimba yavo Sorry baba, ndirondedzere papa. Panhau yeimba nechivese. Patakasvika tataura nhau dzemombe idzi. Vana baba vataura kuti mombe tapedza. Zvikanzi pane maproperties. Zvinhu zvamakatenga. Ini kana iri midziyo yese yemumba iyi. Mudzimai ngatorati. Tikabva taura tisati tapedza. Zvikanzi munemba. Saka imba iyi makaenda muri mese. Ndipo pandakabva ndine vana 4. Saka ndikabva ndati ndinoda kupa zvese ndopa mudzimai zvese ndosara ndisina chinhu. vana vacho vanobva vanoroorwa neumwe maakutotamba dendera saka inini ndikuda kuti vana vadi vaone pekugara ndoimba yavo ndee vana chimwaisai muvana saka ndikandataura vabva nditi michitaura nemudzimai kakati isu takawirirana kudhara kuti imba ndeye vana vana baba vandipindura kuti pamaitaura naizvozvo maiwirirana mamuri murufaro saka izvino maakupesana saka uchiminzi mimi kana musina kudhisata nyaya yemba iyi mwana wedu anosara ari panapa kana ari panapa anenge akagarira decision yeimba yamakadi yekuti mozoita same ichini niimba ndandangoti nini imba ndechi ndevana hamuna mumwe mwana asiri mupe mukuwa chawo chimudzamadziwa uyo mutorese akafa ndotone vana vakomana voga anotongozivasha ende apa mamazowanira mwana wenyu anzokazvara mwana sikana kuzvara mwana kumana but mamungatumi mwana kuti achiureka ndezvemusoro make hazvinei nemi hazvinei nemi kuti utori musoro wake wakadzonga chii imi hamuna mhosva asi zvazvichaita uyo anoda kubatsirwa neimwe nzira isiri dare redu pane matara anobatsira vanhu kune zvinhu zvakadii uyezve kana mune vana 4 vana rudzi vakura sei mwati wane 20 years hachisiri mwana wendi akatoroorwa mukomana komana ane 5 years ndachiri mudiki ava kuita zvakanaka ndomuridzi saka amenu tisati tataura nyaya izvi ndopakazoita kuti iti pane vana sezvo wangu wakangotipa mombe imwe chete kuvana 4 apa vasikana 3 apa umwe akatarogogwa ava vacharovogwa kuchadla yababa yamai zoitawo mauresa mai vacho takangotora saizvo mauresa mai vavo ndizvo zvame uchataurawo chii ndaka zvine paviri hazvisi zvekutemba zvemazuva ano nokuti pane pachiita mai chihure vane vanasikana vana vane vachitokopa vakatawo chihure vanongoiwo neshuga nopuwa vana vake zvovaramira saka hano baba zvamunoita imimi zvimwe musanyaya zvipindira mipuwa ipfuma yenyu chete avo vakarambana siyai varambani vachaonyu anotoende zuva ramakamupa kuti ozounza zvinhu anti asi ngarisava zuva rekuti ndora vanorambana vakatorambana kudhara vakatotora saka mamatano itai zve nekuti kuramba tigarani unopedzisira wazorwira tsitsukaaritsokorotsokagara isusu takamuti kune matare anopedza nyaya yakaita seiyi yenhupi ndiko kwanofanira kuenda kudare iroro mozogadziriswa nyaya yenyu yopera iri dare rawatiunza kuno ranga riri dare rekwamambo akati ine handidi zvekwamambo takave titaurira tikataurirana munhu ngokuti munhu avaka musha wake anenge atovaka musha munhu oita chihuri oda kuti ngatitengese imba tizova nemari achiuraya musha wavakwa nemunhu ndo zvinangwa zvemabhiti anenge asina kuva zvivaka ngatitengese ndonyaya irihazvina kunaka uyu murume ari kuti kwaine mukadzi takawirirana kuti ndee vana koini ndada makuda rinopinda papi paimba yavo yavakavaka vari vaviri aiyo tikuti vakavaka vari vaviri vachiitirei vachiwirirana kuti vagare vaiitirei sekuru imimi munhu wese anoona mai ava vari kuchema zvavangachema pa vari kuda chinhu chekusiya bcause nyaya iri ndekuti tichasiya ndopane nyaya munhu wese ari kurarama pane zvinhu anofanira kuziya uri kuzosiyei kunani anditi kana munhu achishanda ari kushandira mhuri yake kwete hama dzemukadzi anenge achishandira chii mhuri yake iyi mhuri yake
kuti hama dzemukadzi zvavakaita mhuri yavo ndo yavaishandira iyo saka mhuri iyoyo ndo vazive vemaproperty dzavanavo kusarwa kumandiro nene ndo zvamaizvonzi zvazvibakwe but panga vaise kuvana titori nevanhu vakadiri vakangozvitera imba munongoisa kuvana kuti ndevana ivo vana zvavo havakwanisi kuitengesa kana musati mafa memuripo asi ndo vamapa mese muri kusangana pai kuti mai vana vedu vaya vataishandira tisati takura zvongativape chi bvuma zvanasekuru nasekuru vanozouyawo vapo napo kwete kuti vanasekuru vade kutsika midzi pamusha umu ivo vane mwana kakanganisa hazvisiri ndezviri rongo variko vanhu vakadaro vanogona vakutorera zvinhu zvose isusu pakutanga tatawirana wezvana baba papaga vapindi inyanyi muri vaviri tatawirana pakutanga wozi mukadzi wako munhu mukuru anofanira kuzvifungira ega pakutanga tatawirana kuti imba tofara kuisa muzita reungovana but after vaona kuti mamira azvoita vabva vachinja zvikanzikana muchida makondishini aende pande kuti kana muchida kuti tiise imba muzita revana imofara kunge tiwirana tigare tese tisa zita revana but indikati aina zvikoni tichagara tisa kuti kana zvakadaro uyo mukadzi wako ari kuita izvo aiyo zvekuisa imba muzita revana zvinokokerwa dare ndino ndikura wati nyaya yavo kavari vaviri iwakuzi tichakupa munhu achakubatsira zvongoitwa pamutemo zvakanaka zvisina kana kutina mukati zvinoitika baba handimune musha wenyu makatokura muchinzi mai ndombariro chibaba ndomusoro wemba ameno ndimi musoro wemba vana venyu vamakazvarana mai nemukadzi wenyu ambuya veudi vanodano nyange wakazvagwa chipatara kwamusingapindini but anotonzi baba ake ndiani zitani senemu zvababa vacho ndomuridzi wemusha saka misha haidi kuzopindwa manje yoparadzwa wezi vanhu vanenge vaizama kuvaka musha nezita akasiwaona nasekuru vake kama vari kutarisira kuti zita ravo risarove saka mukati hatitengesei tiparadze pasari pasina chinhu atsire vana vazukuru venyu va vanozopedzisira vakudzungaira vasina bonzi ndo vachifura vachiradzwa ndaingaimba baba venyu pautogarawo dzimwe mbinga ipa baba akatengesa imba nekuti vakonana mai isai zvinhu kuvana ndo vamai vamakushandira ipa ende imimi sasekuru makasununga kuya mutona vazukuru venyu inini mambo ndaindofunga kuti panyaya ika iye nemudzimai wake ndovade vawira kumatare kwacho kunotaurwa zvinoita kuti vawirirane kwete kuti dana iyoyo hatiidi manje yeproperty ndeyavo nekumwe izvo ndizvo vaviri isusu hatimo mukati menyaya idzi tezeranai kumatare ndokunotaurwa nyaya takaramba here imi laifuma chete laifuma makanyarara isu hatina kuramba izvo ndokade muchinzu zvati kutsananguraka ivo ndo vakawirana kuti tichanopedzerana kumutemo zvezvinhu zvavo zvavakaita nekuvaka musha wavo zvisinei nesu mukati zvadondishamisai nichidamwa kuno kudari kuti akazonoramba here kuti kudari kana ramuchibva unongobva unoramba sei kubva izvo ndizvavo vari vaviri ndo vakaonana vakadanana munhu orapira baba ako amuna ndo zvinozota plus nyaya yekusheyanaka nyangwe vakabva pamba nyaya yekuti vanosheyana property unogona kuita nyangwe uchibva kuuk munongosheyana unofanira kuvepo kuti musheyane ndiye ade akamangarira mukadzi wake ndinozita rake ndiye vamade muchitonga muno kuti vade muchidainini mukadzi wake yeni chandopindura ipapa kuti nai zvakazoti baiyo ndezvauti yavakaukasi sezvo achiti mukadzi wake ndiwe madhiri pamwewo kuda vaita madhiri asisochitina ipapo inika zviziva izvozvo zvavo vari tui kwete inini ndizvipinde mukati madhiri inazvo aiwa muzungunuka yenyu hapana
because kuti mari yemusana ino vakaimba pamusoro edare inyaya chete aiwa kupa uzomedza vanhu vaseka nyaya yake ndechikomba ndotoda kutsvaga saka iyo ndo aiziva ndikutoda hangu yomuruno madzibaba ngonika madzibaba ngosaina munhu kuti munhu wazviza kamani kana pamusoro edare dai madzibaba wacho anonzi ngoni ndo munhu kuti munhu mumba andimboza chienda imbogo chakaruri pai panombowanda vanhu vamwe vapfeka zvimagemi Patotenena patoda iye mupostori wacho anotena mivha yakudai apa pa left apa. ndiye akavhura chisou chiri pava achibva nekudana haana imba muno mucheko Kana basi pemiti vaya. vanotiza vaya batomuda mwe anga paradzi vanhu vangauda kuchata naye mwe last musi wa 28 ndakaedza kukomana ainga asiri south africa ari kuchireva inini nyaya ndandakauya nayo yandakananga nemudzimai ndemurume anonzi ngoni saka ndakauya kuno kati wake chi3 ezvino ndegara kuharare patinouya ndinoshandisa $60 every day saka ndakavimbiswa namambo kuti patinouya nhasi whether kuti yengoni wachona aripo kana kuti haapo ndikufara kupiwa chachimende nhasi ndozvandakavimbisiwa mukadzi wachari toda mukadzi mukadzi naye akaramba kuuya akati handikwanisi kuya mukadzi wauri kuona mumba mako uchitobudamo uchimusiya komunhu asiri kuonekwa umbo hwako iwewe uya hwemafoni chichi ndinawo ndakutumdzira ina ndishandise umbo hwangu pamufoni mangu kawaisa mwana utombovhurawo because inenge yafoni yavo inenge yaumbo hwako manje unobuditsa hwako dai but tiri kuti isusu mukadzi wako iwe wacho ari kurambira anoramba kuuya akambodanoramba kuuya akapiwa samoni iri mukadzi iyi akapiwa samoni mukadzi ye is very stubborn atimuzive zviri but she's very rude Akapiwa ere samoni mukadzi kudo. akasebwa zvikanzi chii simba reri kumupa kugara mumba memunhu wahura riya here simba iroro ndo rari kupa tinoshanda kumazvese mukadzi yaaka is very stubborn but ani munoona zvinopedzera zvaita vanhu vapedzisira vakurukana kaona kuti ndikudzinyirikwa nevanhu venyama unopedzisira vakunda kuvanhu umwe kutonga munhu asipo hama yangu imesezikuliwe but mukadzi wako akagara zvakaita baba vake apa ali achitaura achitipura kuti ashuwa zvakaitika handitoa zveduhure inotongwa manje munhu asipo asina kuuya kudasi opuwa mutongo aitaura nemunhu wachona batitangwa nainformation kubva kumunhu mani Yozuti ndiani ngona ngabelengwe. ebe apa mukatara zita repamusoro akanzi tafadzwa aiva mutumidzira mari yandendava paini wamutumidzira South Africa akanzi tafadzwa Joseph Ngoni ndo chikomba chachona chochi chakatumidzira mari yako iyo yamai vavaindururana Aenda kutumira mari ndiani? ndiwo Ndi mukadzi wako. Ndiye atwa ndosenda 150. ndosenda 150 mupa vana vari kumwa tii tsvuku ine malemoni Vanazi vakara vanhu vaenda ngopiwa mari nevanhu. ndibasa rako vatanenge wana munhu wamwari but Nomwari. Aitoda apa inyaya yekuti kwandisendera 150. vaitosendera kuti ndikuuya wakati musa 13 February achiti ndikuda kuuya kuzokuona musa 13 February Saka mari kuti auye. Aibvepi ku South Africa? Wezi mukuru pa kuti munhu aisendera kunze kwenyika. type yemukadzi wacho anangoonekwaoza ngoonaozi nyika yazandu tingoona rudzi rwake ari kunzi kuyakati kwaya ndiwi kana tatauya aripo munadauye toda mutumira mota zvoda kukandwa mota ndo muno mucheko ari muno muzo muno mucheko kuti muno imba yenyini muno muno mamuna runaramba kuuya muno tomutora tomutora matorwa anongotwa munhu achingouya otogara
kana akada kugara pa asingatauri kana akada kudita but anenge aripo chete kuti atisingati chekutaura nyaya yemunhu asi zvafana nemumadzibaba ako tona tomunza nemagemenzi ake pano kana tikaziva pari but dambudziko ndekuti hatizivi pari mukadzi wako ndiye anofanira kugara akoshamara kuti titonge munhu asipo mukadzi ndiye nyakura watona muchato wakainda babana kutozviziva kuti nesezvo zvaanomukowo kuti chokwadi zvakaitika iye ongouyapo taura kana musataura obva angotongwa munhu asipo mukadzi dai anga akwanisa kuuya munyengetedzei kana mukaza munyengetedza totawo kutora ofisa ndiani ndiomwe futi mukadzi aidanana naye madzibaba madzibaba atora nembiri halo right ngatipedze nyaya iyi nyaya inotongovearikoni murume wangu kamurume wangu unofunga zvemagirlfriends zviitire kure ari kuudza uyu rikaindivereki yandiwenge munzwemba mamo kwanzi handizivi chakandisanganisa newe mwoyo wangu unorwadza futi kukuona uchishungurudzika ndikunosenda kuseni iwe masikati osimuka kuuya ndikukumbira wangu mayava ndimayava achikumbira chikomba but unofanira kunzwa tsitsi ngoni rudo rwandinarwo kwauri ndakakuudza wani kuti ini chinhu chinogona kunditadzisa kukuda kuziva kuti ukupa umwe munhu rudo rwangu inga ndokuda wani nemwoyo wese nhaingoni yamayava ukuda ukada kubikirwa ndinobika bonde ndinokupapa wadira but pana ofisa apo ndikazvifunga ndinorwadziwa hangu handei pane imwe vhesi minaitipese vhesi yekupedzisira kozi iwe pese pawaidanana neni waidanana navo sometimes uchiuya kuzondiona nemota yavo murume wangu kana wafunga zvemagirlfriends itirawo kure kuitira kuti rudo rwangu kwakuitira rudo rwedu rurambe rwakasimba kukuda haisi mhosva baba mumu ndiye baba mumuzvo mwana wavo mwana wechikomba iwe murume wangu ndapani kunga kungagone kuita ava nhasi baba vari pavo mvano wavo avepo nyaya yacho ipere zvakanaka tiri kutaura manzwisisa here nyaya iripo museyavo angotibate kuvaka imba nemukadzi yakunge mhosva handiti mapanzwisisa akahura zvechokwadi feya mameseji ro ari kutaura but tiri kuita kuti asabve nayo kuti ndakavaka imba yangu naiye aripo semukadzi wangu handi makohani saka uyu mukadzi rudzi rwake kana mukarutarisa shes very stubborn nenhau yekuti pamba pacho paakatohurira ndo paakatogara izvozvo handini makohani uyu kubasa kwaanenge ari anoti anorarapai imba yake iriko chii chinotarisa kuti mukadzi auye kudare iye asevhwa samoni iri kuuya kudare ada kuita ustabhoni nekudare redu manje isu hatizomubata zvakanaka zvaanofunga zvaari kutirwa nemume wake wakabereka naye vanhu isu hatizogona kumubata mabatiro evanhu hazvipe zvakaita kandikumakoa saka zvatoda kuti kuvimbise shamwariwe pawakanzwa kuti dzanotongwa asipo munhu handiti chinorwadza ndechekuti tinotonga munhu asipo handiti ka tichimuwanepi kuti titore zvinhu handikakwana mari aritopiwa nemukadzi wako mari aritopiwa nemukadzi wangu ini mari aritopiwa nemukadzi wouyo ndokurarama kwavanoita handiti
haana fixed abort yekuti tinoda kunotora zvinhu ndoti kutonga munhu asipo kuda kuti tizomutorera zvinhu tonozvitora pai iye ari munhu wokuti paari ndo pane imba yake. Dai vanhu ava vari vanhu vokuti ane imba muno mutauni muno anotya kutadza anotaridza kuti ndikabatwa zvinhu zvako zvese zvizofamba zvakanaka. Saka andikachiti imba haana wake mudzimai ari kudedzwa wamuri kuona panguva iyoyo ndiwo munondidedza zita remwana wake kuti baba handingise zvaari kuitwa handini. Saka iwewe ndototiudza kuti chauri kuda iwewe kubhadharwa here kana kuti uri kuda kugadzirirwa nyaya yekuti usare wakasununguka uwane kumwe kuronga pamba pako kwawanzwa mambo pachiramba kuti hakuna munhu anoti ahura pamusha pemunhu woramba wozwa anoramba akagara pamba pemunhu. Izvozvo hazviko kuti vanhu ndokwazvisiri tinoramba kusazvezva andokwa. Saka iye zvino chinhu chatanga kutokupa advice handiti chidzoka bheki iwewe kuno kudare kweduyo handiti uite nyaya yekuti mugadzirise nyaya yekuti pamba pako iwe pasare pakachena kudai handitika upambire mberi noupenyu. Uyo munhu uyo nebasa rake rechiprofita nekuti inidini nerimwe zuva unongozwa taakukudza kuti munhu uye takamubata handiwapona takamubata hazvireve kuti kubva musi wakakutadzira hasvike muno mucheki handinozvinhu anotori nemumba maanenge ari achitoprofita vanhu chichitaya kunzwisisa kuti munhu atora mukadzi wemunhu makazvidzwa kuti atora mukadzi wemunhu aurayapai munhu ndiwo muri kumiga manje kupameni kuti vauya madzibaba ngoni muchinotora nawo kuti vasabatwe tiri kutya kuti vangazobatwa nokuti vakatora mainhii hapana kwatiri kuenda handokwa hakuna kwatiri kuenda. Saka nyaya inoda iwewe muridzi wayo nyaya yako yatakazoita kuti no baba vanofanira kuti vavepo inyaya yekuti mwana wavo ari kurapa kuya kudaro chimudana handiti mwana ana baba vakadya pfuma yemunhu handiti akudiwa kudari nemhosva dzake oramba kuya kudari tokudedzera kachi baba wake kakuti uyai vasashamisika vakuti ndadedzere kuchiipana yati wadedzera ndiye mwana wavo ndianoitwa tovave pani. Right, ndikufunga manga matosaina niti zvatsanangurika zvanzwika ka inde pane chimwe chikamu ainge mubvunzo kai kozi inini ndiri kubhadhariswa mari dzematara nditi chikonzero chekuti ndibhadhare mari yedare chechiri papi apa ini satezvara kwasha kumagarira tezvara iye mukadzi wake achimusiyawo po vanogarira vose ivo ini ndaifanwa ungouya kootera kuti mwana wangu ari kunzikuku sepazotobva nyaya kuti ini ndine kodzero yekupuwa pfuma ndiriga ndo pangu ipapo kwete pakugadziriswa dare nomukwasha mari yangu yangabvisofa wanitorera ya munogona kuzomudza mukwasha uyu mwana wenyu zvinenge zviri kwamuri nemukwasha asi kudare kana mauya kudare kunenge uchibviswa kunobviswa mari yedare zvichida pane nhau dzinenge dzichitaurika musipo dzoonekwa kuti dzingadai mimi mukati zvisiri zvekuti pamwe mukwasha akuda naye kudai pane pekuti anogona kuya nenyaya yake kawa dare ndoroona kuti nyaya yekuti ifambe zvakanaka inoda baba varipo pamwe asiri yamang'ara handizivi hangu kuti papa zvakafamba sei but zvinogona kufamba nenzira idzodzo zvakare. ndakapiwa samoni nezuro na 5 o'clock ikazi ndiri kudiwa nhasi padare na9 right asi nokuziva kuti handifaniri kusvika dare ramambo ndinofanira kuuya ndatoya nepataundi ndichikwereta mari kuti ndibatsire ndisvike mambo vazoti hana kuzika dare ravo but sina kodzero kuti ngapinde nyaya yekurambana kwake nomukadzi wake handi vakapana maguturo vakarambana izvi zvedzimba dzavo idzi ndataura here baba ndadadana izvozvi ndimadomudza kuti izvozvi ndanopeka ndati panogona kunge paine nyaya dzinenge dzaonekwa nedaro kuti dzinoda kunge muri regai ndikubatsira imbaundi nyaya yavo mainzwa painge ichitaurwa paya vakadevelopa vision of extortion yekuti imimi muri kuti mwana uyu kana asina kubva bamba handiti kana asina kuitwa zvimba yake habvipo nyaya iyoyo yaida kutozotaurirwa imimi nedare kuno kuna handiwo mutemo uyo wekuti kana imi kana mangoreva pfuma yenyu motonozvigarira uyu akati July kana asina kubhadhara pfuma yenyu muna July pano pamambo munobaziva kungouya pano nemukwasha wangu takawirana kuti andipa pfuma yangu pakati hana kundibhadhara asi chaita kuti muuye imi manje inhau yekuti panga pane element yekuti muri kuti
nyange arambo abvipo kana kusina kupiwa chipfuma yedu. Ipapo ndofunga munawo ndipa mukana wekuti ndinyatsokutsanangura mafambiro aitanya ipapo. Izvi zvokuzowirirana kwavo kuti agare ipapo tatozvinzwa kudhara baba vainda kunotanya dzavo kuseri iye ndavatete mukadzi wake vozotipa zvovawirirana kazvati tawirirana kuti ndomupa 2 rooms achimbofana achiitawo achinda pabasa pake ameno pabasa pake ndo vanozvara pavanga vakapana tikati izvo zviri kwamuri izvo hazvimwireso mukati zvazonoshamisa ichiita makuno kuti azoti ndiri kuti gara pano chiita upi saka izvo tezeranai tatozwa kuti mati hamuna kutaura kuti ngagarepo ndatowa nyange pamaverenga statement mati hamusaisei kuti ini ndine mashoko andakataura kuti mwana wenga agarepo saka zvavakiliye kwatiri susedare kuti mimi mamumo munyaya iyoyo uyo kana ane dambudziko izvorainaro takuzwa kuti mamuchapindi mariri uyo kana kuri kwokuti anofanira kubviswa takuzwa kuti hazvisinei nemi mukati pamusoro edare inini handinambosungisa tezvara asi dare ndo rakaona zvakakodzera kuti tezvara vauya ndo zvandavatsanangurira mumawani ndotaura ndanzwa kuti mari yavabhadharisa ini ndandisina mboti ngavabhadhare mari kana kuti hausiri unotaura kuti ngavabhadhare mari imi varichisungai pamberi pedu handiti makwana kudare kunoku ndisu tinodedza munhu watinoona kuti munyaya iyi ndinhu ingarikwana kuuya akuna kutitaura zvisina basa pamaziso pedu handi mapanzo ndisu tinodedza whoever kuti ngauye kudare handi mapanzo iwo wakauya kuzomangarira chikomba handidika chikomba chine mudzimai ari mumba ari kuramba kuya panapa akauyiwa wachona handiti kuri wati wamukundikana watomupa pekuti iwe chigarapa kutomupevhera we kuti oyo garapa handiti bati baba vachona varipo vakadya mari yako maniwe saka tavadedza pano tivaudza kuti nyaya yakuitwa nemwana wenyu imuudze kuti kana adedzwa kudarira mambo ngaaite kudare ndo zvandida kuvataurira vaudze mwana wavo kuti ngaauye kudare kwete tiri kuvabhega mani hatisi kuvakumbira baba hatisi kukumbirai handiti mapanzo hatisi kukumbirai enge makundivhundusira hatisi kukuvhundusirai because kutaura izwai nyaya yata imi kana maona kuti riri kukuvhundusirai munotora matanho nedare imi muri kutsvaga kuti sei ndadedzwa pano handiti mwana watiri kutaura nezvake pano mwana wenyini handiti munhu kwatingapotere isusu sedare kuti mwana wenyu akanganisa tochitsvaga tsika dzokuti mwana auye kudare ndiani watofanira kutaura naye uyo asi munhu womurodhika uyu mukwasha wenyu akaroora mushambenipa voice ravo rakakwira ndendotoona hapana kuvhundutsirai nyaya hapana kuvhundutsirai kuziva stereka musingokukwanziri mungatora kutoti ningiri urenjerenyu ronoda kuvhundutsira mudare imi musipo sababa vakatotaura sei dzikisa kuti voice radoatisedara pano mamudai next court jana mna kupinda mukosha baba asi akakudana ikuno kudai makadora kudai saona kuti pane panodiwa wewe